Kwazai pastor. Kuda. Zvirikudi. Yes, ndi right. Ndichiri nenyaya yangu pastor. Yes. Patrinity paya hatinozonyatso pane imwe iri kutondinetsa toda kuti tiadresa apa. Takataura pamusoro paMwari Baba, takataura pamusoro paJesu. Yes. Ko nhai pastor. Yeah. Mweya Mutsvene hatisi tinongomanikidzira here panyaya yeTrinity apa. Okay. Because ndonjisitora inini semunhu ndoona kuti izvoni ndine physical body, ndine mweya wandinofema unoita kuti ndinge ndiri mupenyu. Saka takambodzidza kuti mumashure kuti hatikwanisi kuzviseparata zviri pamwe chete izvi. But then tochizotaura kuti izvoni Mweya Mutsvene ndo mweya ndiMwari Baba futi ndiMwari Mweya Mutsvene. Hatisi tikumanikidzira, hatisi dzidziso dzevanhu here dzekuda kungoti vhiringidza. Okay. Yeah. In fact, mumwe wese kwandakambotanga ndichiedza kuprova kuti Jesu ndiMwari uye Mwari wake wakatangira papi and so forth. Ndaida kuedza kuisa hwaro hwemubvunzo wawazobvunza. Because ndo pane bhonzo chairo rekuti kana tichitaura nyaya yaMwari, kuna vamwe vanongoti Mwari ndomwe chete, nevamwe vanoti kune hutatu hwaMwari, ende vanobva kuti hwechitatu wacho ndiani? Ndimweya Mutsvene. PaJesu Kristu naBaba vanhu vazhinji havana dambudziko, because zviri very clear. Vanoramba kuti Jesu asi Mwari kurambawo zvavo, but zvirimo. But pawazobvunza paMweya Mutsvene ndo pandingati pane hondo huru. Chekutanga kuda ndoda kuti nditaure kuti Bhaibheri kunyange iri hondo zvayo zvarinotitaurira maererano neumwari hwaMweya Mutsvene. Kanditange kuna John 14, Jesu Kristu achitaura iye pamusoro paMweya Mutsvene. Unzwe kuti kana Jesu Kristu achiadresa Mweya Mutsvene anoti kudii. Handitika? Because zvakawanda isusu zvatinoita sevanhu zvinopesana nezvinototaura Jesu pamusoro paMweya Mutsvene. John 14 verse 15, 16, 17 na 18. If you love me, keep my commandments. That's verse 15. And I'll pray the Father, and he will give you another helper, and that he may abide with you forever. The Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him or knows him, but you know him. For he dwells in you and will be in you. I will not leave you orphans. I will come to you. Pana anonzi ma personal pronouns. Pronoun ndo chiratidza munhu. Mazwi anomirira munhu. And kana tichiti ari personal, tirikutaura kuti anoshandiswa bedzi kuratidza kuti munhu ari kurehwa. Vana he, she. It haishandisirwi munhu. It's a non-human object. But he na she outrightly munhu. Jesu Kristu achitaura pamusoro paMweya Mutsvene haashandisi it. Anoshandisa he. Kuda kuti Jesu Kristu acknowledges kuti Holy Spirit is a person. Ndosaka ashandisa a personal pronoun. Okay? Ndi Jesu Kristu. Ukaenda futi pa chapter 16. Chapter 16 verse 5 to 8 how to tell Ronzwe bana. Verse 5 with verse 5. But now I go away to him who sent me, and none of you asks me, where are you going? But because I have said these things to you, sorrow has filled your heart. Nevertheless, I tell you the truth, it is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. Because it's just a force, it's a power. But Jesus Christ aruni ndichamutuma mubatsiri. Asi kuti simba richauya. Aruni ndichatuma mubatsiri. And when he has come, he will convict the world of sin and of righteousness and of judgment. Basa remubatsiri uyu kuti nyika izive kuti ichi chivichi ndo utsveneho kune rutongo. Which means mubatsiri uyu anotodzidzisa, anozivisa vanhu. Andozvona ndinoda kuti uone pfungwa kuti Jesu Christ still is sticking to the personal attributes of the Holy Spirit. He will convict the world of sin. So there are those personal attributes or personal qualities. Okay, now Romans chapter 8 kuda verse 26 and 27. I want you to listen carefully to this one. Romans 8 verse 26 and 27. Likewise the Spirit also helps in our weaknesses. For we do not know what we should pray for as we ought. But the Spirit himself makes intercession for us with groanings which cannot be uttered.
Now he who searches the hearts knows what the mind of the Spirit is, because he makes intercession for the saints according to the will of God. Now, patarwa zvinhu zvinenge zvitatu kunge zvina. Chekutanga pari kunzi iwo Mweya Mutsvene anotibatsira pautera hwedu. Handitika number 1. Number 2, he makes intercession. Ndiye anotimirira pamberi paBaba. Kuchimidza andoti aiwa Mwari. Zvakati. Number 3, that's he groans. Anogomera. Hakuna force rinogomera. That's a personal attribute. Then number 4, he has a mind. Anzi vanoziva pfungwa dzaMweya. But pastor, muri ipapo haisi nyaya here yekuti confusion yacho inoya pakuti tine patinoti mweya waMwari. Then apa tikuona mweya uri Mwari. Good. Patoti mweya waMwari zvakafanira kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Anditi vese Jesu belongs to the Father. Mweya Mutsvene belongs to the Father. Hapana ari independent. All right. Hapana ari independent. In fact, Jesu mwana wa Mwari. But hatisi kuti Jesu ndibaba. Jesu anozvimirira but ari wa Mwari. Mweya Mutsvene anozvimirira but ari wa Mwari. Chiona manje Acts, ndoda Acts first. Acts chapter 5, yeah. That one is important. Acts chapter 5, verse 3 and 4. Acts 5, verse 3. But Peter said, Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and keep back part of the price of the land to yourself? While it remained, was it not your own? And after it was sold, was it not in your own control? Why have you conceived this thing in your heart? You have not lied to men, but to God. Now, verse 3, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit? Then verse 4, you did not lie to men, but you have lied to God. So if you lie to the Holy Spirit, you have lied to God. And this is clear. Acts 5, verse 3 and 4. Ukanyepera Mweya Mutsvene, wanyepera Mwari. Ndozvotaura Peter. Kunyimzi Mweya Mutsvene anonyeperwa. And the force inonyepera iye isina kana feeling kana chinhu. Mweya Mutsvene ndanyeperwa nhasi. Anyepa, vandinyepera. You see. Saka overall now. Takudzoka panyaya yekuti vatatu avo zvinofamba sei. Ukaenda kuna Deuteronomy chapter 6 verse 4. Ndopanonzi the Hebrew Shema. Shema means listen, hear. Hebrews 6 verse 1 tangana kuti hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Yes. Andazona manje. Saka one wacho uri papi. Because kana tavaiti Jesu ndimwari, kuti zvimwe zviri ndimwari, kuti baba ndimwari. Saka one wacho uri papi. Tapesa nere nevhesi iyi. Ukaidzokorora kuchihebheru chacho, Shema Israeli, Yehovah Elohim, Yehovah Eshad. Shema Israeli, Yehovah Elohim, Yehovah Eshad. Now, it's good to put Elohim. It's very crucial. Ipapapa. Mazgu SH Hebrew. Anopera na I am anenge ari mu plural. All right. Ndikupe example yokwanisa kubata sekuti ndikati cherub zvinoreva an angel. Kana dzawanda dzinonzi cherubim. Saka Elohim, it's in plural. Atiri zita raMwari. Zvokuti ukada kuri translate literally, unofana kuti Shema Israeli. Yehovah Elohim, which means Jehovah means God. God, Elohim means God. God's is one. All right. So that verse, the Hebrew Shema, Deuteronomy. It is a plural. But a plurality. But iri one. So one watch uripana Eshad. It's good to Eshad is one. Dora Kashan is Genesis chapter 2. Therefore a man shall leave his father and mother and cling to his wife, and the two will become one. Pakashad is called Eshad. Eshad uyu anobva pazwire kuti Ashad. Ashad anoreva total unity. All right. Andizvozvona kuwirirana kwakaperera. Do Ashad do panobarwa warare kuti Eshad rinoreva kuti one. Saka the oneness yemurume nemukadzi ndo the oneness yaBaba naJesu Kristu naMweya Mutsvene. Haisi one yekuti tiri kuona munhu one chete. I one yekuti vamwe chete pane zvavanoita, vamwe chete pamarongerero. Saka Jesu akati I have come to do the will of my Father. Yes. Paakati chatumira Mweya Mutsvene akati iye Mweya Mutsvene kana auya, he will not do his own. He will do ndo humwe hwacho. Hongu hatina inzwi kuti Trinity muBible, but tine proof yekuti Baba naJesu Kristu naMweya Mutsvene
vanhu chinhu chimwe pane zvese zvavanoita. They are all persons. Vane bhaibheri rinoclaima kuti zvakare ndimwari. Jesu anonzi ndimwari. Mweya Mutsvene anonzi wanyepera Mwari. Baba ndimwari. Yeah, I know it was very comprehensive, Pastor. Thank you very much. much. Thank you very much. You're welcome. Tender. Anditi.